Kukuchingamidzai kwatiri kuita pano paSly Media TV. Zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo. PaSly Media TV tinokupai zvirongwa zvakasiyana siyana, asi nhasi tiri kukupai chirongwa chemadzimambo chatinoti icho The Verdict is Yours, apo patinoti mumwe nemumwe ane matongero ake. Mazuva mashoma apfuura takabuda takananga kunzvimbo yeMount Darwin kwaChief Kandeya, uko kune nyaya yatoda kunzwa kuti nyaya iyi yakambofamba sei yasabhuku vakaendesa mumwe murume kudare mushure mekunge avatuka zvavakapfekera hembe. Baba, tipei tinzwe kuti mimi aituka achiti kudii wachivima achikudii kuti mambo vachigadzirira kumupa mutongo. Mwana wangu uyo Makoto uyu, kutanga kwenyaya yacho takatanga taita musangano mumavillage tina kanzara. Kanzara akauya akati iye kune chirongwa chefetiraiza yauya pamapuraimari apa, saka tiri kuda vane mombe vanowana fetiraiza kubva kumombe uku kumavhireji uku, musadi musavape fetiraiza. Tikati aa zvakanaka kanzira, ndobva aenda. Tobva tanyorana nyorana paya pa, tobva tati hatichienda tinopuwa mafetiraiza aya papuraimari apa. Tobva tasvika, vakatanga ndivawo mombe vavo. Iyo mukomana ane 7 mombe dzake anadzo, akabva apindawo pachironga chacho. Maoko apinda pachirongwa chacho ichocho, abva apuwa saga rake uyu mukomana uyu. Vapedza paya pazvikanzi right, tapedza kuno kumombe kuno, hatichiendai kuvhireji uku. Tobva tasvika kuvhireji kuno, taakuvapa vanhu mafetiraiza. Ndakaona mukomana Makoto uyu aakuuyawo kuvhireji kwedu, zvikanzi ndiri kudawo saga rafetiraiza. Ndikati kunoko hakuna saga rafetiraiza rako, hakuna. Zvikanzi aiwa, mutondipa iwewe. Ndikati hakuna, handiti wapuwa here kumombe? Zvikanzi hurumende yapa mombe dzangu fotereza, iwewe unondipawo yako fotereza, unondipawo kuno, kwete kuverenga yekumombe. Ndekumombe ndiyo mombe yapuwa, mombe dzangu ndedzapuwa. Ndikati apa handisi kumbonzwisisa apa, timbowirirana kana padikidiki. Ndikanzi nhasi yangu unotondipa iwe. Ndikati panapa hungwani akutotanga kutoita zvekuekita kunge munhu ari mubhokisi paya, tora heti kuvera pasi mumakumbo mangu, apfumbata zvibhadhura, akujamba jamba, akuchirika chirika paya pachi, akapfumbata zvibhadhura. Ndikati hana panapa ndakurohwa, ndipe fetereza. Ndikati haa, inini handikupe fetereza. Zvikachinzi aha, madam secretary, ndipe fetereza. Nasekretary zvikanzi hatikupe. Zvikanzi muri mastupid, muri mastupid, amunzwisise ningisi mukadzi wangu. Saka panati pana yangu inonzi Makoto, munondipa. Ndikati a timbokupa ningisi hakuita papa. Ndikati we secretary wechibuda pamafetereza apo, sienda unogara apo, usiye mafetereza. Ndikati Makoto, weona fetereza ndiyo iyeka iri apo, ndichatoitora bhaigini iyo iyo ndiyo iri papo. Ndobva atora saga refetereza mukomana, ndobva aenda kunoisa mota yaruza, ndo transport yake yakanga auya nayo. Ndobva ndataurira kanzura ini, ndikati kanzura, fertilizer panapa ndo zvayaitwa panapa. Zvikanzi haa, tinomusungisa. Ndikati haa, zvakanaka here? Ndikati hamakoto, zvinhu zvamuri kuita izvozvi izvi, maakutotuka secretary, hamusi kuziva kuti muri kutuka sabhuku here? Zvikanzi handina basa nazvo, fuck off, fuck off, handina basa nazvo izvozvo, enda munomhangara kwamuda kuenda kumhangara, kana kumapurisa kana kwamambo, handichenda, handitendenge. Ndikati haa, zvakanaka iyo Makoto. Ndakabva ndangosumukawo ini, ndobva ndaenda kuna secretary. Ndikati secretary, chidzoka masaga yakafutira ungorisi tiende. Secretary akahoresa masaga, pakapedza tobva taenda izvo. Taenda, ndikati secretary, nyora samani yokubata mwana uyu zvaandiita panapa, chindivhesa vhesa panapa, akabata zvibhadhera. Inini handina kumbozvifadza, tinambokurukura naye kuri kudare kwangu. Akauya uyu kuri kumba kwacho amangwana yacho, zvikanzi ndayane chisamani chenyu ichi. Samani yebva yapiwa nomupurisa ndobva yapiwa sekretary wangu. Sekretary wangu akutanga kuda kuti ativerenga tsamba iyeye kuti wamakoto mashodho pana pana sabhuku. Zvamakaita uku kusaidi kuyeko ndikati fokoro handitomwe nasabhuku ini. Ndakuenda ndikati totokutonga chete zvikanzi ndakaenda kunomwa mushonga. Zvakabva zvaperera ipapo pakumwa mushonga ipapo uyo akabva asimuka kubva aenda. Hatina kuzobata bata nyaya yake. Ndiyo nyaya yake changamire. Makoto pano here zvauri kupikisa pano zvese zvataura nasabhuku zvawatenda kuti chokonekishabhuku wamuda kuvatadzira. Pamusoro changamire. Ah, ndisingade zvangu kurebesa chini pakati. Ndati pano here zvaunopikisa pano zvawataura nokuti nyaya wabvuma kare. Andirika tati here pano zvavataura zvakurudzira izvi pano pava kunyeperawo here asi mhora mhosva wakaipara kudhara. Pamusoro changamire. Right. Panyaya yekuti one pakutora saga pakuti shuwa ndakasvika pavari asi ndakasvika vari papressure nemumwe murume anonzi Ruza. Right. Ndabva ndasvika ndichingochema futi same story. Saka pandakanochema same story vasabhuku vakabva vati ivo ah, saka zvandakukuitai ndakukubatanidza iyemi sorry ndokakama eh, makoto nani navaruza so ndokubva eh, vatibatanidza so now ndabva ndazonzi vakati tipei mari saka pamari paya ini ndandisina mari ndabva ndati mr mungati mungandigamuchidzo tingaita sei apa ini handina 5 rand zvikanzi haano hazvinetse 5 rand dorai ipa sabhuku sabhuku ndichipiwa mari ndichivatambidza chi mari wanditi chienda unotora chi saga ndobva ndanotora saga ndobva ndaisa mumota iye yavaruza saka zvadaro so ndokubva eh, inini ndobva ndanengirikina ndaenda kumombe kwandaipfudza kuya kuya right eh, ndikazoona kansera vachiuya panga ndiri ndobva watiwo ah, vamakoto muri kunzi matakura saga musina kuita se musina kutenderwa ndakati eh, shuwa kansera mungati handina kutenderwa but wrong information inini andipenge one ndatakura tapiwa mari iwe vanga vakutokutya nokuti iwe vakakuiwe ukapiwa kanisaga andirika nakansera eh, iwe wakanzi iwe wapiwa iwewe ndobva wateera futi kuvhireji nokuti ndisabhuku ini ndifeta zvamunotondipa ndopawakati iwe handikupeka nokuti wapiwa kare unopiwa kangani ndopawakati achiginyaka wakada kurova chi kada kurova sabhuku iwe wakazoshedza kudarira sabhuku pawakashedza kudare kwasabhuku wakatongeka here wakati kudii pamberi pasabhuku inini matauriro andakaita vandisunga zvishuwa ndakaenda saka saka e, paku vakunotitauri kuti takutongana zvezve e, ndakabva ndangoti inini ah, no sabhuku ndandichifunga kuti inini ndini mutadzi kwamuri asi ndaichifunga kuti dai panga paita another sabhuku pakati pedu ndaiona sekuti nyaya yedu yaitaurika zvakanaka pano kuti iyeni ini ndatova mutadzi kare kwamuri tingangoitambura makoto nyaya yako wabvuma kudhara kuti zvese zvataura nasabhuku apa tanga tifunze kuti chataura mishoti ushuwa mambo ndini ndakatakura fertilizer two ende shuwa zvakutaura sabhuku kuti nini ndakatakura tsaga Nini ndakaramba kutongewa naiwo ndakaenda kumba izvozvo chete zvotopera ndapedza mambo ndiregererewo ndiri mwana wenyu handiti dai nditaura kwakutoita zvese izvi nakunyandirira uchangotaura kutadza mweya andiona but iwe unoona kutorebesa muswe maverengero akaguma isi taida kuti pakuti iwe kuti ini handitongwe nemi sabhuku nekuda mambo wacho kana kuti mapurisa yacho saka nhasi takuda kuti manje mambo vaye manje ka wasangana nawo manje matarisana handitika saka chakamire mwana wenyu akatadza akatuka sabhuku akaramba kutongeka akatukirira akati anoda kusangana nemi saka chakamire ndiye mwana wenyu anomhosva uyu eh, anobhadhara mbudzi mbiri hwani inourayiwa kuno 50 kg ndovaki zvechibage imwe mbudzi yanosiyira sabhuku dzangu dzinaya two Changamire vanodzikisa mutongo kuti makoto anofanira kubhadhara mbudzi mbiri pamambo mbudzi mbiri pasabhuku. One mbudzi ichapiwa sabhuku, imwe mbudzi yechipiri ichabayiwa muvhireji yodyiwa nomunhu wese, asi iye anouya nobhagidhi roupfu, ichabikwa sadza iroro, iye nyama yacho haadyi.